Mamuka sei vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukomanashi, ndini ndakambouya ndichitaura nyaya yemukadzi wangu ndichiti ndakabva kuJoni ndakasvika mukadzi wangu avakaimba pastendi yangu. So mukoma inzwaiwo zvava kuita mukadzi wangu ane chechi yaanoenda. Chechi iyi ndeyechipostori vedare. Ndoda kuti munge muchindijekeserawo nekuda kwekuti ndiri munhu uya ari mupain. Ndakazobvuma kuenda kunogara pa2 rooms dzangu dzandakasiya ndavakisa. Asi dambudziko ravepo nderekuti mukadzi wangu nevana havasisina kana respect neni. Mukadzi anotosarudza kuremekedza mufundisi wake. Vakafurirana nevanhu vekuchechi kwavo kunditorera protection order. Kutaura chokwadi mukoma, pekutangira handisisina, kana chikafu mumba handina. Mukadzi wangu anotoziva kuti ndakabva kuSouth Africa ndisina kana pekutangira. Kana ndikada kutuma mwana basa chairo ndinenge ndapara mhosva hombe. Apa ndinonwa mapiritsi ndiri pachirongwa, mapiritsi AIDS anoda chikafu. Chiri kunyanya kundirwadza mukomana ndechekuti mukadzi wangu anopa mufundisi wake respect. Inini chaiye haana basa neni. Ndinotoona achitopfugamira mufundisi wake. Ndava kutoona sekunge mufundisi ndiye ari kudanana nemukadzi wangu nekuti haabvi pamba pangu. Asi mukadzi uyu ndini ndakaita kunge ange achizouya mumusha mangu. Vedare ndinoziva kuti pandakatanga kuposta nyaya yangu makandishora. Nepo hongu dziriko ndaishandiswa hangu nemweya yetsvina, asi mabatirwo andava kuitwa nemukadzi wangu hazviitwe nemunhu anonamata izvozvo. Ndibatsireiwo vedare. Peace order inobata matanho ekuti kana vana handikwanise kuvatuma futi here. Izvezvi ndava nedzimwe pfungwa. Ndafunga kutouraya mukadzi nekuda vana, nekuda kwekuti ava kuda kundipesanisa nevana. Ndiyo last option, nekuti akatoramba kutoteerera hama dzake idzo dzainge dzichimuti dzokeranaka nemurume wako. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu vaya vakambotumidzira imwe message. Vaiti vakagara long time vari muno muSouth Africa vachidanana nemuZulu, ndokubva vazodzokera kumusha mushure mekunge vadhipotwa. Vakaita munyama wekubatwa vasina kana sent rekubhadhara mapurisa. Saka ngatitaurei nawo mucomment section. Hanzi ndakasvika mukadzi avakisa simba rake, kwava kundipa protection order pastendi pangu. Rekedzai vataenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ininiwo ndauya pano neconfession yanguwo iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma ndeizvo zvandakasangana nazvo. So zvakaitika mukoma ndezvekuti taiwanzo kuita all night prayers. Saka all night prayers awa taiwanzo kumaita kumba kwevamwe elder. So pane pamwe patakazonzi tainge tichifanira kuti tinge tichienda kunoita an all night prayer kumba kwevamwe mufundisi ava mukoma vainge vasingatombondifariri zvachose, zvezvekuti vaiti panguva iya yekuti tinenge tava kubuda muchechi tichimhoresana paya, vaiti kana ndava kuda kunoswedera pedyo navo sometimes vaitoavoida kundimhoresa. Vaingondimhoresa chete kana kuri kunzi vanenge vasingakwanise kundiavoida. Zvakazoitika mukoma takati tiriko all night prayer kuya then ndakati ndati namatei ndikabva ndanzwa kuti zvino zvainge zvava kundikurira. Ivo vainge vasipo, painge paine mukadzi wacho. Ndikabva ndati panoka ndava kutombonzvenga because all night prayer iyi tainge tichiitira tiri mudining room. Ndikabva ndati nyaya yatovapo pano ini hangu ndava kutombonzvenga ndinge ndichienda kunorara kuspare bedroom. So ndakabva ndachizotaura neimwe friend yangu. Takati tataurana paya tikabva taita sekunge vanhu vari kuenda kutoilet. At that time zvinhu izvi pazvakaitika I was somewhere around 19 years. Then takati taenda kuya tikabva tangonopinda muspare bedroom. Ndisu uyo tikabva tatongorara zvedu. So tichinopinda muspare bedroom yami yatikabva tatoona kutoti mainge muina vamwe mai mudikoni vainge varimo, vainge vatotizawo all night, vainge vakatorara. At that time I think kuti it was somewhere kuma 3 AM vanhu vazhinji vainge vava kutobatwa zvavo nehope. Just a few of those ones, they were the ones that were still praying. Saka amai vangu vainge vaine system yekuti
kana tiri kuma all night prayer paya, vaiti kana vakakuona kuti hauchanamati, wakangotsikitsira uchinyepedzera sekunge uri kunamata yeti wakarara, vaibva vauya vobva vakutswinya. Saka I was avoiding my mom because she was still praying. Ndokubva tarara paya, mukomana ichi takati takarara, so mai mudhikoni ivo she was facing the other way. Saka isusu takabva tazongouyawo ndokubva tazongorara takaisa misoro yedu kumakumbo kwavo. Inini I was the one who was sleeping on the edge of the bed. So mukoma takati takarara kudaro, pasina kana nguva friend yangu ndokubva yatotanga kutoridza ngonono paya. But as for me, I was struggling. Munoona kune hope dzedze dzekuti dzinenge dzichikurwadza maziso apa usingatombokwanisi futi kuti unge uchirara. Saka I was struggling paya, ndokubva ndangoramba ndakati zii, ndikabva ndati maybe it is because of the light, maybe light iri on ndoriri kukonzeresa kuti ndisakwanisa kubatwa nehope. I then got up from the bed, ndokubva ndazoenda ndikabva ndazonodzima light paya. Ndakati ndichinodzima light mukoma, ndakangonzwa chimwe chinhu chakangoti shwee sezviya zviya zvinoita nyoka. I then rushed and I then got onto the bed, ndokubva ndarara paya. Ndakaita sekunge munhu ava kunobatwa nehope at the same time nemadzikirira. Then ndopandakabva ndazoona nyoka iyi mukoma, ndakatoiona ichitobuda muwardrobe. Unaona madrawers epasi aya ewardrobe, but wardrobe iyi kune mawardrobes aya ekudharadhara. That was the type of the wardrobe yainge iri mumba mapasta. Saka nyoka yaya ndakatoiona ichitobuda mudrowa repasi, then ndokubva yatanga kufamba. Saka nyoka iyi payainge ichifamba ichiuya uko kwatainge tiri, iniwo handina kutoziva kutoti ndainge ndakatobatwa nedzikirira, such that friend yangu ndiye akatanga kumuka. Akati amuka kudaro ndokubva azomutsa ivo mai mudhikoni, vakabva vazobatidza light. Zvose izvi zvichiitika, iniwo ndainge nditori mune imwe nyika yangu, ndichiona nyoka iyaya ichifamba zvishoma nezvishoma. Yainge yakasimudza musoro ende yainge ichirakidza kuti yainge iri mhando yeblack mamba, because underneath it was very grey. Then mumuromo mayo yainge yakavhura muromo, ndakaona kuti it was black. Ndikatoziva kutoti iyi nyoka iyi inenge black mamba chete, nekuti padumbu payo apa painge pakafuta, muchirakidza kuti mudumbu mainge muine chinhu chainge chirimo, so it was struggling kuti inge ichimuvha very fast. Mukoma at that time ndainge ndichitomanifesta in real life. Saka ndakazoti paya nyoka iyi payakanokwira pamubhedha, ndokubva ndanoridza mhere, ndikabva ndanoti blood of Jesus. Mukoma nashi ndakati ndichinomuka kudai, ndikabva ndaona kuti mai mudhikoni nefriend yangu vainge vari busy vachindinamatira. Ndikabva ndavabvunza kuti what was going on. Mukoma nashi ndopandakabva ndazoudzwa kuti hanzi pose ipapo ndainge ndichitoita sekunge munhu ainge akatobata murume, zvezvekuti painge paine murume ainge ari pamusoro pangu ari busy achiita bonde neni. Vakazongoramba vachindinamatira paya. Mukoma nashi, even though at that time ndakangozviudza kuti maybe it was just a wet dream, but nekukura I think kuti there was something that was going on, because ipapo pandakamuka ndakazongonyepa zvangu. Handina kuda kuzovaudza chokwadi, but ndakatonzwa kutoti kusikarudzi kwangu uku kwainge kuine zvinhu zvainge zvichitobuda. Ndakatonyorova. I then went to the toilet. Handina kukwanisa kuti ndinge ndichizonozvicheka, because my mom was now on my case, vachiti why wanga wakarara. Saka handina kukwanisa kuzonocheka kuti zvainge zviri zvii zvainge zvichibuda. Mangwana makuseni takangoti tingonosvika kumba, ndikati let me take a bath. Ndakati ndichinopinda mubath, ndopandakabva ndazoona kuti ndainge ndichitobleeda. Ndakableeda mukoma for the next 3 days. Fast forward, ndakazoti ndawana mukomana wangu with confidence, ndakabva ndazomuudza kuti ini muupenyu hwangu hwose ndainge ndisina kana kumbogara ndakasangana nechinonzi murume pabonde. Ndopatakabva tazochata paya. Mushure mekunge tachata ndokubva tazoita our honeymoon. So tiri kuhoneymoon kuya murume I saw kuti there was disappointment that was written in his eyes. Ndikabva ndazomubvunza kuti why was he so disappointed. Akabva ati iwe I thought kuti kana munhu achiri musikana anofanira kuti
ange achibleed the first time around apo paanorara nemunhurume. Then I immediately knew kuti yeah, I was not a virgin, but pose apa mukoma I really honestly thought kuti inini I was still a virgin. Saka ndo zvinondinetsa izvozvo mukoma. Right now murume wangu ane problem yekuti dzimwe nguva anongogara akangoti zii zvake, then kana ndikamubvunza anobva angoti hapana zvaizvo kungondivhara, but I know kuti deep down in his heart iye I think kuti anorwadziwa neizvozvo zvakaitika when he thought kuti inini I was still a virgin, ndokubva azoona kuti I was not a virgin. So ndiyo nyaya yangu iyi mukoma Nashi. From that day even amai mufundisi vainge vondivenga zvaizvo kunyatsokuona kuti ya munhu uyu akandivenga nemwoyo wake wose. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi even right now baba naamai mufundisi vanondivenga nemwoyo wavo wose. Ya zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iyo ndo confession yangu iyo yandiinayo. Saka baba vangu ivo vakazoshaika zvavo, but baba vangu after vashaika ndo pandakabva ndazonzi namai tainge tichifanira kuti tinge tichizoenda paguva, but before baba vasati vashaika painge paine zvimwe zvinhu zvatainge tichingosuspekta pamusoro pababa vedu kuti baba vanenge vakaromba, because ivo baba pane pamwe pandakamboudzwa nevamwe mukoma vangu vakazoshaika mushure mekunge vanetsana nababa. So ivo mukoma vainge vakaenda kurufu nababa, vakazoti variko kurufu kuya, hanzi baba vakabva vazoti panguva iyeya vanhu pavainge vachidya baba, hanzi vakabva vazotora sadza, vakati vatora sadza ndokubva vazoriisa muhomwe mejaketi mavo. Saka mukoma later on vakabva vachizobvunza baba kuti nhai baba ko mazviitirei izvozvo, then hanzi ivo baba vakabva vazotuka mukoma vakabva vati iwe wava kuda kungwarisa, vakazoti vava munzira vachidzoka, hanzi baba vakabva vazoti kuna mukoma ko iwe zvakaona wazviona sei, then mukoma vakabva vati ndangokuonai baba, then ivo baba vakabva vazoti kuna mukoma zvinoreva kuti iwewe wakanyanyisa kungwarisa because zvinhu izvozvo hakuna munhu anokwanisa kuzviona zvandanga ndichiita. Mukoma vakazoti nerimwe zuva vachibva kunotamba bhora, hanzi vanoti vakangosangana chimwe chimhuka chavasina kunzwisisa. Kubva ipapo vakabva vazotanga kuita dambudziko rekutemwa nemusoro. Mukoma ndokubva vachizoshaika. Mukoma vakati vashaika baba havana kumbotora nguva, vainge vava kuita sekunge vanogarwa nemhepo vachitaura, asi mhepo yaya yaiti pakunotaura yaibva yati ndakasungwa pane munhu auya kuzovhara muromo wangu kuti ndisataura. Then baba vaibva vangotanga kungochema, vachingochema zviya neshungu. Baba ndokubva vazoshaika. Kunyange zuva rekufa kwavo baba vainge vachitoziva kutoti iri ndo zuva rekufa kwavo. Then baba takati tavaviga, then amai vakabva vazonditi tikufanira kuti tinge tichienda paguva rababa, takabva tazoenda paguva rababa. Then amai pane zvavakanosiya paguva ipapo. Amai vakabva vazondigamuchidza mbiya, but mumbiya umu mainge musina kana anything. Takazoti tazosvika pamba ndichinotarisa mumbiya ndo pandakabva ndazoona kuti mainge muine bepa iro rainge ririmo. Ndikabva ndaona kuti painge paine mazita awo ainge akanyorwapo pabepa paya. Then amai vakabva vazonditi enda unoisa mbiya iyi pazasi pemubhedha wako. Ndakabva ndazongonoisa mbiya yaya pazasi pemubhedha ndokubva ndarara ndichiti zvimwe kuda mangwana amai vangu mbiya iyoyo vainge vachazoitora. So mangwana acho makuseni, ndakamuka makuseni ndainge ndichidawo kutobuda, saka ndakabva ndati sezvo ndiri kuda kuti ndinge ndichibuda, regedzai ndinge ndichitora mbiya iyi ndibva ndaipa kuna amai vangu. So ndakati ndichinotarisa pasi pemubhedha ndikabva ndaona kuti mbiya iya pazasi pemubhedha yainge isitombo. Zoti ndabva kumusha ndainge ndava muHarare zvino, ndo pandakabva ndazoti one day ndichibva kubasa ndakangopinda mumba ndikabva ndaona muine mbiya iya. Ndikati ko mbiya iyi ko yabva nepi? Ingawani paya pandainge ndichiri kumusha mbiya iyi yakangonyangarika. Then ndakada kuitora paya kuti ndinge ndichinoirasa. Ndakangoti ndava kuda kunobuda padoo
ndikabva ndatonzwa zvitonzi OD. Ndikati munhu uyu ari kuti OD nevoisi rababa vangu ambori aniko iyeye. So pandakangonzwa kuti OD, dhoo rakabva ratongovhurika roga, ndikanzwa mhepo yakapinda mumba, dhoo rikabva ratovharwa. Saka dhoo rakati ravharwa kudaro ndopandakabva ndakuita sekunge munhu abatwa nechadzimira, ndokubva ndatodonha pasi paya. Ndikabva ndatoona kuti ingawani zvairi mhepo yababa vangu. Baba vakabva vazonditi, mwanangu, zvauri kuda kuita izvozvo siyana nazvo, nekuti mbiya iyi inokwanisa kutokukwidibira. Unofanira kuti unge uchiziva kuti pavana vangu vose ndiwe wandakasarudza kuti unge uchizoenderera mberi nemabasa angu. Then ivo vakabva vazondiudza kuti painge paine munhu uyo ainge achazouya kuzotaura neni. Saka pavakati munhu, ndakatofungidzira kutoti ainge ari munhu ndisingazivi kutoti chainge chitori chikwambo icho chainge chifanira kuti chinge chichizouya kuzotaura neni. Zvadaro mukomanashe, ndakabva ndazoona kamwe kainge kakaita kadhara kapfupi pfupi mushure mekunge mhepo yababa yabuda mumba mandainge ndiri. Kadhara keke kakabva kazondiudza kuti iko ndiko kainge kachazoshandidzana neni. Saka kubva zvandakatora chikwambo ichi kusvika pari zvino, kachikwambo aka kadonedza munhu 1 so far mumhuri. Ndiyo confession yangu iyi mukoma yandiinayo. Ini shungu dzangu ndedzekuti ndinotoda kutoti zvinhu izvi ndinge ndichizonozvirasa, because handidi kuti ndinge ndichizoita sezvainge zvichiitwa nababa vangu. Chinondirwadza ndechekuti ko ivo baba pavakanotora zvinhu izvi, ko vakadii kutora zvinhu zvainge zvichivapa mari, because baba vangu vainge vachitomborina kana mari yavainge vainayo. Saka right now ndinoona kuti this responsibility yandakapiwa zvinhu zvokuti zvinogara zvakangondisungirira panzvimbo 1, because kwose kwandinoenda ndinofanira kuti ndinge ndichitakurana nayo mbiya iyi. Apa zvinorwadza sei, because kana motikari handitomborina, saka ndinongofamba ndakachigukuchira chimbiya ichi chiri musecho kana kuti mubhegi randinenge ndiinaro. Chidhara ichi ndakambotaura nacho ndikachiti icho ndoda kuti chinge chizombopota chichindionzerawo mari, chikabva chati ndichakutsvakira n'anga iyo inokwanisa kuzondisimbisa, kuzondishandura, so that ndinge ndichizokwanisa kuzotanga kukupa mari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa.